Ndiripo ndakuona kaone mufeso wangu wepajoni wepajohannesburg ndiudzeka wangu andikunyeperi ndakuona imako sa phone number apa tsano ndasangana wapa akane yori nani inga atanopedza vanhu wanhazi number asitoziya zita rake asitoziya kwaari kuenda aziye number yakandoraisirwa dzepajoni namba dzachona anzi plus 6 ndokuona yo ikid
yo I kid you mama ndakuona ika mchukua namba ya ndara ndakuona kudaila vanadiga nenda kuzo ditopedza ndara mabona mashona takatojisaina hii msalara ndara ndatomipa dzangu inini ndatomisira dzangu apa ndanga kanganwa kadzako pa ndapo Bani manoti bo. Manoti bo. Manoti bo. Nanda kuudza vanhu. Vaira mukusha. Muri ngwendeza munda. Haya ndopedza. Munopedza? Eh. Na haba musadaro kamdare. Kuchi. Ah, ndara. Mwana ndomuketa kamdara. Eh, saka kuti. Ah, tadudza zvese anhu memutsotadzana kusa namba dzenyu ndara. Ah, musadaro. Dzumu saka ndomwana kai. Hozoti pamwe akakanika singadimuzira zvinotika kabebe kaendeke ngoma kaitaura zvese mudaro kuti area rese rakutozviketa kuti dawe mumwanga ana chaanotiketa akuzviona manje pane icho chero wangu abu bo teta zvekuzimbabwe cha You got to know what I see, I think we're done, done, done. So much.